Mazi amagarira apa, mazi yapi amataura mwanangu? Mapinda. Mkomano. Yataura tanzi. Indishapira dai. Methi. Maida ndakatora mukadzi. Andi. Ndovano tunukira dai pakutasi. Iye mukadzi ndiba akapfimbiwa akazvinoti anowarewa. Apana dai ranokwira. Aiwa. Musadaro maoko. Mati, kochinonzi urechi. Mirira. Mirira mwanangu. Ndimirira. Yo wamuti ure pakuita sei. Pandakatora nomunhu. Mati. Mukadzi wacho wada kukwira dara ndakatora nomunhu. Apa atone mwana. Nomwe munhu yana vanake 2. Anditi. Akatora akapwera mwana wangu nini? Mwana wangu. Asada kufamba. Chiterera gwara. Chiterera gwara. Mwana wako kubva nhasi. Pano apa. Ndipo patsime renhamo raunoda kuzoturira. Kana mwana wako akatorerwa mukadzi wake, iwewe chitotenga samuni izvozvi auye mudare atongwe. Hasha TV. Uya shanze anoyamba part time. Anotouya kana kaviri pagumi. Zvokungotuka ndatsvagwa vanhu ngoturi kufodya asi mwaka una anotobvira auya kana kuba titange kudzika fodya muna sekutswa 1 September haana mubvira shanda kundaura. Iwe wakaisa message kunhamba dzemusikana ari kurewa. Ndakaisa mwambonga. Ndiwo wakaisa. Akatanga. Akatanga. Iwewe ndobva wapindurawo. Ndabva ndapindurawo. Saka kureva kuti makanga makutaurirana nditi. Mukadzi ndakamukonza. Kandokundiramba. Pakakuramba akapa chikonzero chekuti chii? Akanditi panisina kudanana. Akataura kuti ane mumwe murume here? No. Akati chii? Angoti andikude ichi. Ndikude. Nai. Atibatsiranei tingangosworoneseka zvedu. Matthew ari kutaura zvakanaka kuti vaitotumirana mameseji. Hakuna munhu anotumirana meseji nemunhu wakarambana naye uye achiziva kuti iye mudzimai womunhu. Vaitotumirana meseji vaziva kuti pane chii, pane rudo ruripo. Foni yako unayo. Okay, zvakanaka. Iwewe wagara kusa witness. Mira. Wagara kusa witness. Iwewe ndati wagara kusa witness. Ndizozo. Chinonzi witness kuita chi? Pamurao Bhaibheri rine vhesi inotaura kuti usapupurirewe kwako nhema. Wakamborinzwa? Saka ndozvawaita kaya. Wapinda munhau yausina ruzivo nayo. Ndizo? Saka kupinda munhau yausina ruzivo nayo unoripa mbudzi 3. Kudzivirira vamwe kuti vazotevera vachiita izvozvo. Nokuti kupindira kunokonzeresa pfungwa dzakasiyana siyana. Saka iwewe wapinda kunove witness wekupara mhosva. Zita rako unonzani? Rabson ani? Mutakureni.
phone number ya wenu 027 628 338 027 628 338 628 338. Ora Spani. Komba. Saka wewe moso yako yekupupurira mumwe wako nema kuvhara nyaya kuti ibude mabudiro echokwadi. Saka vanhu vanodaro kuti varege kudaro vanorohwa neshamu. Saka wewe ndio pawatora mosa yako. Then ndouya iwewe wati uyo sara kunze unomuziva ndizvo zvisingaiteka. Unomuziva ari munhu anonyepa here kana kuti munhu anotaura chokwadi? zviri kufa vari iwewe wati unomuziva zvisingaite. Pakuziva munhu zvisingaite kureva kuti unokwanisa kana akanzi aita chakati ataura zvakati sakansera unomutaura kuti ichokwadi ukansera hanyepe kana kuti kansera yanonyepa. Iwe unomuziva sei? Saka unomuziva kuti kansera anogona kunyepa chokwadi. Saka pakunyepera ndepati? Ndepekuti ndodana nemukadzi uyu. Alright, iwewe ichokwadi here kuti kansera akanotora mwana uyu kubva naye kuguruve? Chokwadi. Wakazoona sei kuti ichokwadi akabva kuguruve? Kuguruve ndo kwaishanda sekuru wangu ni nemukomana wachitenga huni dzakoleni. Unotozoti mukadzi uyu. Aiwa. Andizvokunyepa. Mushandi webasa. Ora chiterera. Iwewe pawapinda mukati menhau iyi uyu angari munzira yokuti anoroora mukadzi uyu. Wazinzwa? Uyu ari munzira mekuti anoroora mukadzi uyu. Wazinzwa? Iwewe waziva uyu shamwari yako here uyu mumwe wacho kuda saka iwewe uri shamwari yakashata nokuti shamwari kana dzakushedza kuti yaunwewo tii iwewe wakuenda kunopfuridza maziso yako kubva patii kuenda kunoona ari kupatii. Kuda wacho akanditi tumusikana webasa kuda. Iwe ukabva wati saka musikana webasa aunzwa uyu. Wanga usina musikana. Alright, okay. Saka chiterera uchinzwa. Iwe nokuti apa mukadzi wako aifana kunge ari muno achipupura. Zvino mukadzi wako kukundikana kwake kuuya kuzopa humbo kutaura rutivi rwake kubvuma mhosva. Saka kureva kuti iwe pakuitika kwakadai kwanga uri kuda chii? Ndoda Mombe 2 unodziwana nezvikonzero zvipi?
Ndana kwakata nyamukadzi wangu. Atiziva kuti mukadzi wangu. Wati? Ndana kwakata nyamukadzi wangu atiziva kuti mukadzi wangu. Kukana mukadzi wako ranga riri uri. Mukadzi wako kana ranga riri fambi. Mambo wangu papo handizoziva kuti mukadzi wangu akasiri pambi. Unomurambira sei kana iye akaenda kunotorwa nemumwe kunogara nemumwe? Pindura kadinzo. Ipapo mambo wangu ndopasingazini. Iwe ningirike Matthew. Ichokwadi wakadanana hauna rukudzo nemumwe waunenge waona. Wakawira. Mukadzi wako dai anga ari apo ndiye aigona kukusunungura. Asi manje iwewe waiswa mumhosva nemuyedzo wemukadzi wako, wemukadzi weuyu. Wapanzwa? Waenda wapfimba ende pacho pamagariro emanga muri kuita pamba peuyu kureva kuti ndo pamanga muchisangana ipapo. But seunhu wachinotarisira kana wasvika waona chita chauya panzvimbo achina kuunzirwa iwewe kana usina kuchishevedza achisi chako. Uri kunzisa mwanangu? Ndikupanza mambo wangu. Kana chinhu chauya pamba chisi chako hauna kodzero yokuti uende unochitonga nokuti chinenge chine muridzi achiunza. Uri kudaira? Uri kunzwa ipapo tiri kuonesana? Uyu akanobisa mari kunotakura mukadzi yekubva kuguruve kuuya apa achiti ava neshuviro yokuti kuti amukadzi wangu. Zvakafanana nemurume uyo akanotora mukadzi kubva kwaMurambinda asvika muHarare mumwe osvika womutorera. Saka iwewe pane munhu aburitsa mari yekuti uyu auye achiti apa uyu ndakuroora, asi uyu auyawo uyu haana kukwana mupfungwa dzake. Saka kureva kuti uyu imari yawakabisa iwe pamukadzi yewe ari kutaura nezvake. Ndakabvisa 400 ukapanda ndichipa musuku wangu kuti vanoziva kuti ndatora mwana wandida. Zvino manje mukadzi wako waukatora kana asina kuya pamberi pedare kuzopopora kuti akarara neuyu kana kuti haana kurara neuyu, mukadzi wako anotora wakanotora fambi. Urupanzisa? Saka chinogona kuitwa nedare rino kureva kuti mukadzi wako kana atiza asisipo aenda kwaakaenda, iwewe dare rino ringangokubetsera nokukutaurira kuti mukadzi wako ifambi. Saka kana rifambi uri kuendera mberi here kunoroora fambi iyoyo? Hai mambo mukadzi wangu ndomuda. Unomuda? Saka kana uchimuda akadaro wati wakabisa 400 uyu wakamupawo chii mukadzi yeye? Fava uyu wakaita sei? Hauna chawakamupa asi wakamukweza ukati unomuda. Kuda ikoko ndicho chipo chawakamupa chekuti uparadze imba yake uyu. Mambo wangu dai mandikwanisa kulinzwa. Anditi wataura wega ukati wewe vakadzi vatatu vakauya apa uchitora vasikana vebasa. Saka ndio pane mhosa yako iwe. Saka iwewe mirira
iwewe pakuya kuzoona uyaunza vasikana vebasa iwe wabva wati ndaunzirwa vakadzi asi wataura kuti uyu ishamwari yako uyu wati ishamwari yako hauna rukudzo here rekuona kuti uyu mukadzi ari kudiwa neshamwari yangu newe wobva waenda kunopfimbawo futi ipapo isave ripi takauya unoripa wataura wega ukati iwe une vatatu vaukaenda uchitora uchivhiringidza vana ivavo saka iwe uri tsotsi nephew uri tsotsi kuita ikoko kwakashata uyu ari kuda kuti basa papurazi pake parimwe pashandwe ouya nevashandi uyu oenda wotiondaona mukadzi pavashandi ivavo iwewe nekugara ipapo nokuziva zvepo neushamwari nevava vaviri ava wabva wati ndakutotora kunopaza imba yeuyu imba yanga ari kuda kuvaka saka iwewe unoripa unoziva sei kuti mukadzi ndowakuda wataura wega ukati iwe unopfimba uchitora ende iwe wataura wega ukati uyu ndishamwari wako iwe unomuziva wanzwa zvawataura ndati ndinomuziva mukomana ndinomuziva kuda hati kuti ndini mwana wedu uyu kanzera vangamhoverera mwana wakanzera vava munhu wehurumende hamwe yachipomera izvozvizvo ava kanzera taurikaupesera chimbomira kaorit hambera kunaka wadi kutsuranga chinyebo uyo asiineswa kutesaundoya nyebo isusu tutwala ndi pamatauriro etinosiyana hantera godo rawo nini akapimba mukadzi wangu anditi asati nane uyo mukadzi wako anonzani unonzi zita ndiwani ani chitima unonzi stima stimani hatikudi muromo wenyu makamira mberi pamambo batikudi dzokeredzai futi aiwa ndaatanga dzokerera muromo wao okay zvakanaka muromo okay all right okay vane muromo wataura changamira vatiti avatauri vakamira pamberi pachangamira ngavagara uya mfugama pfugama yenyu ko makarorwa munorarama sei munohura munopengere ndimamai uyu uyu mwana wenyu sabu kansel unogara nayeyo ndiwo amai uyu anorarama sei mukadzi ko yataura yekuhura anoita sei ane murume asi ndo amai uyu uri murudzi naye mwanangu mwanangu uri mudzezuru mandu uri murudzi unoerei unoera chumba aiwa musaseke
unoera chumba mwanangu. Saka Kana uri masipanda wavapamberi vechinyanja. Asi baba. Yani kana uri masipanda chachana zvanenge inini. Asi baba vapamberi venyanja. Vane gauna mje. Asi baba wako. Shumba kunyeba. Shumba kadani. Okay. Ndinotenda. Tererai. Panapa judgment yangu iri kuti kuitwa kwakadai hakuna tsika nehunhu. Iwe mukomana unoripa mombe imwe chete kune uyu. Ndiwe zita ndiwani? Right. Mukadzi wako wauri kukrema kuti mukadzi wako akonzeresa kuputsika kweimba anoripa mbudzi 2. Mukadzi wako iwe nokuti atiza mudare, tanga tida timupe kodzero yake, tomupa tsika nehunhu. Saka apo apakundikana. Iwewe yako takutaurira musa yekunyepa kunopupura kupupurira we kwako zvisirizo. Saka iwe unoita basa rei? Unorima? Unorima nani? Ndorima namai wangu yawa. Namai wako iwawa. Saka vasikana munharaunda vese vanoramba? Kuramba chi? Iwewe kukuramba kuti urege kuroora kutoro mukadzi wako. Kuroora ndabva ndatorerwa kuti mukadzi wangu. Alright, fine. Unozomhangara akakutorera mukadzi wako ndiri kumuda. Wazinzwa? Akakutorerawo mukadzi wako ndiri kumuda kudare rino. Iwewe wako anotorera mukadzi wemumwe anoripa. Wazinzwa? Saka kureva kuti imimi iwewe unoripa. Uyo ndoripa kuda. Nokuti akanotora mukadzi wake uko kuguruve, iwe ukauya ukamutora. Saka kureva kuti mukadzi munhu kana amira pachinhu chake, munhu akanotenga chingwa chake, munhu mumwe anesimba akauya akamuvhutira chingwa ichocho, anomhangara kupi? Anobhadhara kumapurisa nditi? Mapurisa vanosunga ada kutorera kubvutira mumwe. Wazinzwa? Iwewe dai kuti saizvodzidzi pano une mukadzi wako akanaka stereki, mumwe muno akasumuka akayaka kutorera mukadzi iyeyo, uya umhangare tinomusunga. Right. Kuti mambo wangu andisikuramba. But kwenini komusikana hana here wabereki wati musikana musikana yana wabereki ana wabereki anoshani andaka boguru uya amaita vane tsvakire kunuka asangisa kwabereki aya twapupure kuti shuwa. Aiwa, ona mwanangu, ona mwana mukomana uyu aiwa uyu credit yake uyu pake paakaita munyika ino akafamba akazisarudzira mukadzi akati ndiwa ndiri kuda akabisa $400 yake. Tichiteerera kana dziri nhema enda unoshedza mukadzi wamakapfimbana naye mouya apa ndokubvunzai. Wazinzwa? Saka kwanhasi
iwe unobisa mbudzi imwe chete. Ndatarisa dambudziko rawinaro. Iyo mombe makosi uyu akanotora mukadzi wekuti achaziva kuti vacharamba vachidanana here kana apa uyu atoraswa kunze uyu. Mbudzi ndemudari. Ifine penalty yekutaura kuti azitwe kana waona munhu aenda kunouya nemusikana wake kana nemurume wake usazoenda unotangisira kupfimba ipapo nokuti uyu asarudzwa kudhara. Saka handidi vanhu vanoparadza imba dzevanhu. Saka ndizvozvo transport yako yakaenda kunomutora uguruve rudo munokwanisa kuti tanga topfimbana futi pacho asi makosi yawo ekunomutora asi ucharipa kuna natezara vako dai kuti vaiuyawo kuno kudari. Kana muri kutaura chokwadi mese ndoda kuona vabereki seava vauya newewo vabereki vako tonzwa kuti chokwadi pfuma dzakaenda. Wazinzwa? Apa paita benefit of doubt akusapota ndikansera akaenda anoziva kwawo kanotora munhu. Saka kutaura kuti mukadzi manga makuda kuti muchikura. Saka ndizvozvo makoti cost amhang'ara arwadziwa anodzorerwa makoti cost. Imari yaabhadhara ndiani abhadhara? Ndiani abhadhara? Wabhadhara mari $45. Asi akonzeresa kuti muye mugare apa ndiye uyu. Akaenda kunobata mukadzi wemumwe. Handizvo? Makosi anodzorerwa kuna kumumang'ari. Imari makosi $45. $55. Transport. $55. Someone around in $45. You need to know $45 court cost. Okay. 45. Okay, fine. Mimi mataura mazwi ekuti ndiamai. Mazwi amagarira apa, mazwi yapi amataura mwanangu? Mapinda. Uyu mukomana ndiyataura tanzi ndichakwira dare mepi. Maererano nekuti ndakatorwa mukadzi. Handiti? Ndovanoti unokwira dare pakuita sei? Iye mukadzi andipa akapfimbiwa akazvinoti anowareiwa. Hapana dare ranokwira. Musadaro maoko. Mati, ko chinonzi hure chi? Mirirai. Mirira mwanangu. Ndimirira. Yo wamuti hure pakuita sei? Pandakatora nomwe munhu. Mati? Mukadzi wacho wada kukwira dare ndakatora nomwe munhu. Apa atone mwana nomwe munhu iyana vanake 2. Handiti? Akatora akapwera mwana wangu nini mwana wangu asada kufamba chiterera gwara mwana wako kubva nhasi pano apa ndipo patsime renhamo raunouya kuzoturira. Kana mwana wako akatorerwa mukadzi wake iwewe chitotenga samuni izvozvi auye mudare atongwe. Wazinzwa? Iwewe mhosva yaunopara kana kuti yawapara munyika medu muno kushevedzera munhu kuti muroyi unozva kuti mhosva? Kushevedzera munhu kuti hure unozva kuti mhosva? Asi kana ndahura ndiri hure. Saka iwewe ndiwe wahura here? Mirira. Iwewe ndiwe wahura here? Hold on.
iwewe ndiwe wahura here? First ndida kubvunza. Mirira, iwewe ndiwe wahura here? Saka wakamuona here achihura nemunhu? Iwewe une murume? Zvausina murume semunhu wako, semunhu hapana munhu asingade murume. Saka iwewe kana uine shavi risingade varume, kune hauna kodzero yekushedza mumwe mukadzi kuti ihure. Nai baba, nditi iye ataura ega kuti ndiri hure, chii chinonzi hure? Kutora amai. Kwanoti handikudese amai. Nawe ndamboitaura muno kuti musazowanika muchitaura mamwe mazwi kana kusumudza ruoko kana kuratidza kuti muna hasha stereki. Ndipewo zita rake. Unonzani? Ndakuudza henyu ndipewo zita. Mukati medani. Ndipewo zita. Ndipewo zita. Ndipewo zita. Makupara moso. Wati? Wane moso. Moso ya winayo. Inina nditi sabuni. Vanonzi mambo. Mune pine yakagona iri kuvaverukiwa. Ndikatikana ndachipindira mwana wangu. Mwana wangu. Uri vaberikani. Mambo vakasita. Mambo vakasita daiwa. Amai ndana uri mwana anenge inini mange kuchira. Order. Aiwa, chitererai shumba. Apa takupana yambiro nedzidziso. Murao zamuri kuita ndizvo zvaunotendera. Tinotonga nemurao. Atitonge kufunga kwedu. Tine magwaro aya. Constitution yatinotevera kuti kuita kwakadai uku kunorangwa nenzira yakadai. Ndanga ndiri kukukudzai kuti vatete, saka unhu wenyu tikaregerwa uchienda wakadai tiri kutouremadza. Saka ndipewo zita renyu ndikuzivei. Ndiani zita? Chindipewo zita renyu. Kana musingade zita. Kansela. Alright. Iwe chinyora rimwe samoni. Chinyora samoni iwewe. Kansela vachasaina kuseri kwesamoni. Kuzvipinza ega mumosa. Zvakanaka. Okay. Chigara pasi, chirega kusumuka ako, chigara pasi. Munhu ngaanogara panze uyu achaenda kupolisi ndo vanosunungura. Achaenda kupolisi ndo vachamusunga. Baba wangu shumba hili. Sumuka.